Vice President Kempo Mohadi wokonzeresa mashockwaves. Aiwa, vanhu vovhunduka voshamisika pamusoro pechitiko chinoitika panoonekwa kuti aiwa Vice President vanofailure kudeliver a speech pamberi pevanhu. Aiwa, pamberi perally yavakanga vaunganidza. Vanhu vane mareasons akasiyana-siyana avanotaura. Vamwe vanoti mahealth issues, vamwe vanoti kukura. But the bottom line ndeyekuti why is he remaining clinged on to power. Vachitadza zvavo kuti aiwa vamboita zvavo pazororo aiwa semunhu atiri kuona kuti aiwa zvinenge zviri kuramba. Saka pina mashuka amuda togwa pana pana kukomana vechildren Zimbabwe War Veterans Association kozwa kuti bosubscribe like turn on the bell kuti pina paendo pavo vanobuda nyora vachiti breaking news. Vice President Kempo Mohadi failed to give a speech at a ZANU-PF rally in Hopely today due to sickness. He was representing President Mnangagwa. Stay tuned for more details. Pana patinondi vanhu vane vachidiscussa nhau iyi toona kuti vamwe vanoitara mashoko kuti aiwa musaseka mukuru avanoda kuti vari kurwara. Vatoona mwana anoposta picture mukome section momwe rakanyogwa iri headline yeThe Mirror masvingo nyugwa chinzi I'm not sick but old Mohadi. Pana pamwe vano vachipinda vachitora mashoko vachiti we have no comment. Vamwe vanopindawo mashoko vachitora mashoko vachiti killing on to power is the only way to make money in Zimbabwe. As long as he has that mentality yekura muoffice hakuna kwatinoenda, or else if he retires anozonzi mutengesi. Ndozvavanotyaka machinda aya. Mumwe vanovapindira vachitora mashoko ekuti that is not true, he is Mr. Strong Zig, that one. Mwana atora mashoko achiti rekedza titange tanzwa kune mamwe masources then we comment because iwe une nema too much. Mwana apindira matora mashoko achiti fair here I saw mota dzake 40 minutes ago. Saka azoswera achitei kana atadza kutaura nevanhu. Mashoko anobuda achitogwa nevanhu vachinatsoratidza kuti vari concerned pamusoro pechitiko ichi. Vakomana vachiramba vari clinged on to power vachitadza kuti vaise vanhu vachiri kuzvinzwa vari vechidiki. Tudze mafungiro enyu pane comment section medu. So no subscribe or like, turn on the bell icon.